kuti n'anga inonzi inodini ndongoda munhu anoti ndinokwanisa kubvisa mhepo chete kwete kuti kuprofita indanzwa nenhoroondo changu ndakuda munhu anoti ndoda kubvisa mhepo ishi ndokwanisa kuibvisa ndo zvine shuviro yangu. Right, a quick update muri yeZimbabwe. Regedzai tikupei nyaya yaitika nhasi mudare kuno kwa Chief Chireya tiri kunzvimbo yekugokwe. Muri yauya mudare raMambo Chireya ichida kuti iwane rubatsiro pamusoro penyaya yen'anga yakavatorera mombe dzinokwana kuita idzo 5 pamwe chete nemari uyezve nezvinhu. Regedzai ndikupei muchidimbu mafambiro akaita nyaya iyi mushure mekunge n'anga iyi yakabva kuna Mambo Chireya ichiuya kuzobatsira mhuri iyi. Regedzai ndipa jekese ipapo kuti chii chakaitika kuti vanhu havazonge vachinzi vapiwa n'anga yakabva kuna mambo. N'anga iyi haina kubva kuna mambo sekutaura kwavo, asi munhu akasugestwa nemabharani wamambo anova ndiye akati chimbozvisarudzirai kune ava n'anga pamwe chete nemamwe madzimai vanobatsira. Asi chakaitika ndechekuti pavakasvika vachinoona madzimai ava vanobatsira, madzimai ava vakanga vachiri muri mugadziriro yekuenda kuchechi. Saka vakati aiwa, ini nhasi handikwanisi kukuonai, ndiri kumbomhanyira kuzvinhu zvangu zvekuchechi. Ndokubva vadzoka zvakare pana sekretary wamambo. Ndobva vati kune vanhu vatinoziva vari muno vanobatsira kuna nhingi nanhingi nanhingi, chimbotirai kutaura navo. Vaya ndokubva vataura naye, ndokubva vachibva vawirirana. Asi murume uyu akazoita hundyire hwakaita kuti mhuri izorasikirwa nezvipfuyo pamwe chete nemari, nekuti paakasvika pamusha apa, chekutanga chaakaita akati ndinoda pfuma kutanga ndisati ndaita basa. Mushure mekunge adaro akachizoti kune mhuri kune muhanzvadzi yemurwere akati iwewe unenge une chikwambo chaunacho mumba. In fact akati wabatwa une chikwambo ndicho chiri kurwarisa mwana, saka kuti tikwanise kuti tisunungure mwana uyu panotoda kuti iwewe unge wakatochenurwa. Saka ndo pakabva pabuda nyaya yeng'ombe. Asi muchamunzwa achitsanangura zvizere kuti zvakafamba sei muaudio yedare rekwamambo kuti zvakafamba sei. Asi mashiripiti akazoitwa nemurume uyu ndeyekuti akati vanhu vari pamushapa vachida kunzi vari kubatsira mwana uyu, akadonha ndokuita kunge afenda. Achiita kunge afenda, mubatsiri wake atinongati makumbi wake akabva atanga kutaura kuti aiwa, sekuru vadonha vane zvavari kuda kuti zviitwe kuti vakwanise kupfuurira mberi nebasa. Vadonha kudaro zvikanzi aiwa, ndiri kuda chinhu chesimbi. Ndobva kwaunzwa madhishi esimbi. Vachibva vanoti kwete, handisi kuda madhishi yayo, ndiri kuda dhoo. Dhoo iro rakanga ratengwa nababa vemurwere vachibva naro kuSouth Africa vachiti vachazorishandisa mukuvaka kwavanga vachiita. Mushure mekudaro chiremba vakabva vati aiwa, ndiri kuda jira idzva rekuti ndibate naro chikwambo ichi chandiri kuona chiri kunetsa mwana. Ndokubva kwaunzirwa jira nyowani. Vachibva varibata. Pavakangoribata jira nyowani riya, vakabva vatoti jira iri rabatwa nasekuru raakutoendeswa kumota kwasekuru. Vachibva ipapo vakabva vadhimanda rimwe jira zvakare vachida kurishandisa. Ndokubva vati ratodyiwa nasekuru, zvatoendwa. Saka ndiwo maitiro akaitika nyaya iyi. Asizve murume uyu, n'anga iyi ine nyaya iri kugokwe uko kwayakabatwa ikazvandwa zvisingaite mushure mekunge yada kuita idzodzi nyaya dzechikopokopo idzi, kana kuti nyaya dzekuda kutora zvevapfupi nekureba muchishandisa uro vakawanda kuseri kwasekuru achiti ndisekuru vari kuda zvinhu izvi. Saka nekudaro mambo vazopa mutongo wekuti uyu murume uyu tiri kumupa vhiki rimwe chete chete kuti auye azozvidavirira ega pamberi pamambo kuti achadzosa rini pfuma yevanhu ava, nekuti mhuri iri kutambudzika, mwana achiri kungorwara, mwana achiri kungonetseka neizvo zvaimunetsa. Saka mambo vazoti kwete, murume uyu
angapa excuse yekuti hakwanisi kuuya kudarira mambo nekuti ari kurwara, sezvatinoziva kuti akazvandwa kunzvimbo yekuGokwe mushure mekunge ada kuitawo same skill irero rekuda kutora mari dzevanhu achibata chikwambo chisipo. Saka akabva abatwa nevakomana ndokubva vamuita musi wa19 especially padare rake. Mapurisa vakanotadza ngavaende kundotumba zvinhu izvi kuti zvidzoke panzvimbo, nekuti zvinoratidza kuti haasi kuziva zvaari kuita, kuti mwana uyu ave nekurarama. But tichakamira takadaro, tichambozama zvimwe pamazuva anokwana kuita 5 tichizama isuwo tinzwe gwara rinoita kuti tinzwe kuti ko chii chiri kunetsa. Dzinoitwa paHarare yekurova munhu kana kuponda musoro sekuimba kwakaita Zulu. Saka nekudaro ndo nyaya yakaitika kuno kunzvimbo yekuGokwe. Asi tichiri kupfuurira mberi, ngatipinde mudare raMambo Chireya tinzwe vachitaura nyaya iyi. Asi patinenge tichiona tinenge tichinzwa audio yezvaitika mudare, asi mavisuals amuchange muchiona ndeye mwana uyu achiita zviya zvakataurwa natete zvaiita pachirongwa chatete Tilda, achinge achidya achishandisa nhengo yake yekusikarudzi. Saka imiwo muri Zimbabwe kana muri kuno kunzvimbo yekuGokwe makasonuka zvakare kutibata paWhatsApp yedu kana mune nyaya inenge ichiitika kuti tibatsirane uyezve tifumure vana godobori vave kuda kudya zvevapfupi nekureba vachishandisa oro vachihwanda nekuseri kwasekuru. Makasonuka kuti mutitaurire kuti zvakafamba sei tifumure nhubu idzi dzinosvibisa zita ramambo oro nekusvibisa mazita ematare oro evanhu vanobatsira nenzira yechinyakare. Saka izvinezvi rekezai tipinde muhurukuro yandakaita navo uyezve hurukuro oro kutonga kwakaitwa namambo mukupedzisira kwevhidhiyo inoyi. Makasonuka zvakare kutibata kana muchinge mune zvamunoda kushambadza pamusoro pemabhizimisi enyu, uyezve kana muri avo vanoti toda kutenga motikari kubva kuJapan, Thailand oro kubva kuUK, moda kuti mota dzenyu dzisvike, dzinotorwa nani kubva kuTanzania, dzotorwa nani kubva kuNamibia, tibatei panhamba dziri pascreen tinokubatsirai, uyezve tine mitengo yedu yakaderera kwazvo asi tichisvitsa zvinhu zvenyu nenguva. Saka tibatei zvakare kana muchinge mune nyaya yekuti munoda kuti mota yenyu isvike kubva kuTanzania kana kuti mota yenyu ibve kubva kuSouth Africa kana kuNamibia, tibatei tokubatsirana kuti tingazvifambise sei. Ngatichipindai muhurukuro yataita nemhuri uyezve nezvanga zviitika mudare nekuti zvinokunda ngomakorera. Uyu ndiye mwana wababa Chitumba achitsanangura kuti akatorerwa pfuma yake sei, anova ndiye hanzvadzi yemurwere uyu apinda mudare ramambo. Ngatimunzwei achitsanangura zvizere kuti pfuma yake yakatorwa sei nemurume uyu anonzi Mapie. Saka pfuma ichibuda mukati medanga rangu yakabuda ine chinangwa chekuti toda kuti isusu tikabata zvikwambo zviviri, mwana anenge aita right kwe3 days. Saka mundipa 3 days kuti mwana aite zvakanaka. Saka mwana 3 days dziya dzapera, mwana uya haana kuchinja kusvika pari nhasi, asi pfuma yedu akanga atotora kubva pane pfuma yekwababa kusvika pane pfuma yangu. Inini akatora mombe 1 nemari inoita iyo 450 nembudzi 7. Saka ndizvo zvinhu zvakatora izvozvo aine chinangwa chekuti achiti ndoda kudzimura hondo iyoyo yeurwere hwemwana. Saka nhasi ndo zvatiri kuchema nazvo kuti aiwazvo pazvatakawirirana naye iye nanhasi hapana chakachinja. Saka isi tiri kuda pfuma yedu kuti ngaadzosere pfuma yedu yakatitorera mukati memusha yedu, asi tine zvatakandawirirana kuti kana iwe ukarapa mwana achaita zvakanaka. Saka ndizvo zvinhu zviri kukonzeresa kuti isusu tirambe tichinetseka seizvozvi kuti ko mwana odi torapisa sei mwana
nokuti vanorapa vaya vanodawo charuviri, isi charuviri chiya hatichisina. Saka toshaya kuti saka toita sei. Saka ndochichemo chedu kuti iye mapiye ngaadzorere zvinhu zvedu nokuti haana zvaakatiitira. Ndoda kumboya kwamuri baba. Imimi baba, nyaya yemwana uyu mungati mhepo iyi kana kuti chiri kukonzera kuti mwana uyu anga ane dambudziko chingava chii? Mhepo ichitaura naye yaiti kudii? Yaitiyo mhepo ichitaura naye inoti pane mhepo yechikwambo yandakaisiwa iri pandiri. Saka mhepo iyoyi inoda kuti ibviswe. Kana ichinge yabviswa ndiko kuti ini ndigone kuita zvakanaka. Mwana otanga kudya, mwana otanga kutaura kana kufamba. Mhepo iyi yaibva kunani? Inenge ari mai vangu vari kutaura pari ipapo. Alright, okay. Vanenge vachiti ndo vari kutaura zvekuti vari kuvharidzirwa nechikwambo. Alright. Imi matanho api amakaita semhuri kuti mukwanise kuripira mhepo iyi? Taida kuti tikwanise kuripira mhepo, saka takaona kuti pfuma yacho ndo yakaenda namapiye. Hatina kana pfuma nekuti danga rangu harina kana mombe. Okay. Ndo saka tichitirwisa kuti zvino zvaasina kugona kuita basa ngaadzosere tigone kuripa pfuma dambudziko iri. Okay. Alright. Pane vakakuedza kukubatsirai machitaura naTitilda, pane vakaedza here kukubatsirai nyaya iyi? Ende muchitaurawo nawo matama avo aitiwo kudii? Matama avo aitiwo ivo pane nhau yengozi inoda kuripwa kuti mubhadhare mai venyu. Kana mukange mabhadhara mai venyu, mhepo iri apa inofanira kuti itaramutswe. Kana ikataramutswa mwana unorarama unoupenyu. Sezvemunoona zvoitwa izvi zvinopera. Okay. Imbodairai vanga vadaire foni. Vapewa daire foni. Alright, okay. Then ndochidzoka pasituation yemwana kubva zvamakadedzwa kwaTitilda. Pane chanduka here pamwana mamuri panapa muchimuratidza zviri kuitika? Shanduko iripo. Shanduko iripo ndeyekuti pachiso chemwana makatarisa pane upenyu. Alright. Chinhu zvisina kuchinja kuita tsvina. Nokusadya. Nokusataura. Ndozvo tinoona nekusafamba. Ndozvo tinoona zviri zvichakabata. Asi pachiso chemwana manje makatarisa kuti mwana mupenyu pachiso. Okay. Imimi semunhu madzidzei panyaya iyi ende yambiro yenyu kumhuri yeZimbabwe vangange vakasangana nematambudziko akaita senyu ndeipi? Yambiro yangu yandingadzidza nokuyambira ruzhinji rweZimbabwe ndokuti hama vadiwa regai kunyengedzwa nevanhu vanozviti vanobatsira. Vanhu ava vanoda pfuma, matsotsi. Ngavatange vaita basa kana muzovatenda. Ndo zvinhu zvatinokurudzira kumhuri yeZimbabwe kuti musazoitwa zvandakaitwa kuramba muchitorerwa pfuma yenyu noutsotsi. Ngwarira izvozvo kubva kumuprofita kusvika kumubatsiri wen'anga, vanoti vanhu ava n'anga inoda mari, muprofita unoda mari, vakangofanana. Okay. So far maparadza pfuma yakawanda zvakadii nekuda kwamwana? Pfuma baba handichagoni kutsanangura nekuti ndisingaverengi zvandanyoresa zvandanditsanangura izvi. Muchibaga chandandinacho ndakakohwa zvishoma shoma, asi ndakachitengesa ndichitsvaga kuti muprofita wavinga unondoda mari yakati yematare. Wotengesa mabhaketi maviri paita 20. Ukaendazve pane mwe uyo unobatsira wototi matare chokutanga anoda 20. Mumwe oti anoda 30. Uchingodero saka unenge uchiona kuti nechokudya chacho izvozvo handisina. Tinototsvaka kuti denda wabatsirwawo nemhuri yeZimbabwe kana pane vane moyo chene kubatsirawo. Vagone kuitawo mudeme vachindikandirawo pamwe ndingatenga chikafu. Zvokuti ndidye uyezve ndine mbeu chaiyo kurima handina. Nekuti mari yandaida kutenga nayo mbeu ndiyo yakatoita kutsakanika zvese. Saka ndoinge ndichingochema kuti dai ndawana vanobatsirawo mwana wangu kubvisa mhepo. Indakati ini pachikufunga kwangu handichadi munhu anonzi unoprofita. Kana kuti n'anga inonzi inodini, ndongoda munhu anoti ndinokwanisa kubvisa mhepo. Chete kwete kuti kuprofita indanzwa nenhoroondo. Changu ndakuda kuti munhu anoti ndoda kubvisa mhepo ishi ndokwanisa kuibvisa. Ndo zvine shuviro yangu. Kunyaya yekubhadhara kuna mai venyu vari kutaura muchaita sei? Nyaya yekuti ndibhadhare kuna mai vangu ndinoshuviro yekuti dai
ndawana pfuma yangu ikadzoka ndinofanira kuti nditore pfuma iyo ndoisa pana mai vangu apa kuti zvinhu zvireruke pamwana wangu. Makambotaura here nana sekuru venyu vanhu kwakunoberekwa mai venyu? Hongu ndakataura ndandinawo ndakataura navo vakati zvino nai muzukuru izvo pfuma chaicho hauna chikafu chaicho hauna saka ndoti ungachiwana kupi chokuti ubhadhare asi kuti dei zvinhu zvenyu zvanga zvaita kuti une chimwe chaunomisikidza apa isi toteverera hama yedu zvinhu zvazvakanaka zvikuru saka izvozvo izvi unongova muchena usina chunhu ndo dambudziko. Zvichireva kuti vana mai venyu vana sekuru venyu vakasununguka kuti vakubatsirei padambudziko rekusanganikwa nemwana zvizhinji. Okay, baba ndodzokawo kwamuri. Panyaya yehanzvadzi yenyu madzidzei panyaya iyi uyezve muda yambiro yenyu kumhuri yeZimbabwe nemutongo wapiwa namambo muda kuti kudii? Yambiro yangu inini kumhuri yeZimbabwe ndiri kuyambira kuti zvakakosha kuchengetedza vana mai nekuti vana mai ndidzo ngozi dzacho. Saka zvinozokonzeresa kune vanosara vasina mhosva kuti vange vachitambudzika sekutambudzika kwatiri kuita nokuti izvezvizvi ini ndaidai ndakatourawa nevanhu voukama. Saka vana mama ngativachengetedzei kunyanya kuvapa pfuma dzavo dzeumai, kunyanya varoora vasanyanye kutaurawo zvinonyanya kugwadza mama zvokuti vanofa vaine chigumbunano nazvo. Ndadzidza zvakawanda kuti kana yazova ngozi unogona kunobatana nezvisiri izvo. Ende uye zvakare ndadzidza kuti kana pakasvika muprofita kumhuri achida kuti akubatsirai musatange kumuunganzira pfuma. Aiwa, ngaatange kuita basa. Pfuma yenyu yakaiswa painenge yakaiswa, edha mungave mudanga pangave padivi painenge yakaiswa, asi achiona pfuma yani yake yari kushandira. Asi kana dambudziko rapfuura mochimupa zvinhu zvake, mumutambidza zvinhu zvake. Ndizvo zvinhu zvandadzidza. Iye zvinezvi hanzvadzi yenyu iri kuita sei? Iko zvinezvi hanzvadzi yangu maitire airi kuita, ine nguva yekuti ichitaura yaitaura vari gogo vari kutaura, asi vaine zvavaitaura vachiti varikuda pfuma. Saka isi takatarisirawo kuti sagogo vanenge vachidawo kuti vataure zvedoro, asi vaitaura zvepfuma. Ndo patakatanga kuona kuti zvatisiyanei nekuti pfuma matanga. Saka takabva taona kuti izvi zvinenge zvine mhepo mukati. Saka mhepo iyoyo kudzungaidza kwainoita mai ndiko kuti ine nguva yekuti inotaura kuti inini handidi kugara musango ndiendesei kumba, kuratidza kuti inenge ida kuti ibhadhakwe. Ine nguva zvakare futi sisi vava hanzvadzi yangu une nguva yekuti inotomboita sekuti yafa, potombozara vanhu pamba, potorwa ngoma yekuti rufu, asi unozoona amuka otaura kuti ina handifi. Saka zvinoratidza kuti zvine muono kuti panda kubhadhakwa chete. Saka ndozvatakatarisa kudai zvabhadhakwa seizvozvo panobudawo pfuma iyoyo inobva kuna mapiye, ndiyo pfuma zvakare yatakatarisira kuti inokwanisa kuvharawo ngavaripi iroro riri kutinetsa iroro. Uyu anonzi mapiye uyu ari kupiye zvinezvi mune ronyere kupe rokuti ne atadza kudaro? Mapiye uyu izvezvi patakamira pano pamambo pano pari kupuwa statement rekuti mapiye ari kuti ndinorwara, asi isi takambomvinga kumba kwake inobva atadza futi kubuda mumba achinzva hapo. Saka iko zvine izvi nhasi tanzwa kuti iye ari kuti inini ndinorwara. Saka isi tiri kurambirana nezvekuti anorwara mapiye. Achibva pamba penyu akaenda kupi? Achibva kumba kwedu isusu akabva asiya mwana achirwara, iye nobva asimuka tikangozvinzwa kuti ava mapiye pasina 2 days takazvinzwa kuti vamapiye varohwa. Asidivire kugokwe. Takabva tangonzwa kuti vamapiye varohwa vachiroverwa nyaya yekuti vakabata zvinhu zvavo ivo zvavakagadzira ivo. Saka nanhasi isu kunoku mwana anongovawo panhovo seizvozvo sekusiya kwavakazviita. Saka iko zvino izvi vari kunzvi vari kurwara. Pawakabatirwa nyaya iyi imimi zvakakubatawo sei sevanhu vakamhenga vachibatsirwa nawo? Isusu patakanzwa kuti vabatwa kugokwe ikoko vakarohwa, sevanhu vavakasiyawo kunoku
isusu kuno tichichemawo nenyaya yekuti kuva mapiye dai vanga vadzoka kana kungofonawo kumasure wokuti aiwa mwana ava sei, taizvishuvira kuti vangofonawo kunowo kwavakabva kune mwana wavaibatsira kuti ko mwana wava sei. Saka kubva pavakabuda ipapo vachienda kunobatsirana nevanhu kunobatsira pamba pevanhu vakazovarova nanhasi isu kunoko havambobvunzi kuti mwana ari sei. Alright. Imimi vamapiye yanga iri first time here kudhila nawo kana kuti makamboonana nevamwana vanobatsira? Vamapiye yakanga iri first time kudhila navo. Takanga tisati taona mabatira avo kana kuti maitiro avo. Taingotsvaka chete rubatsiro kuti dai tataonawo panotibatsirira mwana. Alright. Okay, zviripo here zviri padundundu penyu semhuri zvamunoda kuti mutaure zvatisina kubvunza pamusoro penyaya? Pamusoro penyaya iyi zvamusina kundibvunza hangu zvinonyanya kundirwadza ndezvekuti ivo vamapiye vachitaura nawo yokuti inini ndini mukonzeresi. Sindinotenda Mwari nokuti Mwari vane simba. Mukuramba tichifamba seizvozvi vamapiye vatitiza mwana achirwara seizvozvi, pane zvimwewo zvokuti unosanganawo nepamwewo vachitaura kuti iyi inenge mhepo iyi. Saka maprofita vanenge vachitsanangura seizvi kuti panodiwa mhepo iyi inoda kuti ibhadharwe. Saka isu chokuzobhadharisa ndo chinenge chichitinetsa, sekuti iye mapiye akatitorera pfuma yese tikasara tanga tisina. Mbudzi nemombe ndo zvinhu zvakatitorera. Saka tabva tasara tisinawo chatakabatawo chekuti tinogona kuti pangozi iyoyo kana iri mhepo yengozi tinge tichibhadhara, chokubhadharisa hatichisina. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu baba. Ndiyo kamuri yeZimbabwe tichiri kuno kunzvimbo yekwaChireya, machangamire Chireya to be exact, kune nyaya yemhuri yanetseka nekuda kwemwana uyo wamuri kuona pavhidhiyo achidya chikafu nekunhengo yake yechidzimai yaanongovhara chikafu chobva chatodisappear. Zvizhinji rwanga ruchitoona zvichiitika, asi toda kuti kune mutongo wazopiwa pano namambo ndokuti vachapa mumhangarirwe uyu nguva yekuti auye next week kudare azozvidavirira ega. Kana akatadza kuuya vachaenda vachatuma mapurisa avo kana zvikonzi zvavo zvinotora pfuma yeava vakatorwa pfuma kuti vadzoserwe pfuma yavo. Ndoda kuti ndinzwe mutongo wapiwa namambo maonawo sei pamusoro pekuti pari kuti imimi munokwanisa kudzoserwa pfuma yenyu kana ava vachinge vauya vachizozvidavirira? Aiwa, mutongo wokuti aidai abvisa pfuma atipa pfuma yedu izvozvo tinofara nazvo. Nokuti papfuma iyi yakatoti wandei nekuti pane pfuma yababa vangu. Pababa vangu pakabatwa pane mombe 4 dzakatinwa naye mapiye nemari inosvika 300. Kwangu inini semwana wavo kune mombe 1 nemari inoita iyo 450 pamwe chete nembudzi 7. Mbudzi mahombe ega aita zvokuketa ega iyi. Saka tinototi mombe 3. Kolese pfuma iyi yadyiwa namapiye hapana izvinezvi muchaita sei? Isusu tatine tarisiro yekuti nyaya yedu kana ikasangotongwa zvakanaka, tine tarisiro yokuti tirambe tichitorerawo matanho sokuti losi takagara taiita kudhara. Nokuti hapana mabhadhariro atingamboite, nyange dai yanga iri mhepo yengozi toibhadhara nei isusu vana sekuru nyange vakati vanoda mombe 3 kana kuti vanoda mombe 4 nembudzi 7 sekutaurwa kwazviri kuitwa ngozi ichitaura ichiti ndoda mombe 4 nembudzi 7. Saka tozvibvisa sei isu tisina chinhu? Ko makadii kubvisa mombe idzi musati matsvaga n'anga? Makangotaurana nasekuru makatenga kubhadhara nawo musati matsvaga n'anga? Ndingati zvizhinji izvozvo zvemhepo iyi yakanga isingadi kuti itaure namba yezvipfuwo, asi pabuda zvipfuwo zvedu ipapa takaramba tichifamba mumasvikiro nemaprofita, ndo patakazoonzwa nyaya yekuti atotora zvinhu zvedu, ndo patakazonzwa nayo yekuti iyi ingozi. Saka kubva ipapo yakabva yangorambaichingotaurwa nayo iyoyo nasvika yega yega yange yabuda pachena, ndo payakanga yakutaura. Tinotenda. Ndizvo kamuri yeZimbabwe tasvika pakupetera dare ranga riri panapa
Mambo Chireya tiri kuno kunzvimbo yekuGokwe. Tichadzoka zvakare tichikupai nyaya iyi kana yakuzotongwa zvakare mudare ramambo. VaMaPiye vachizvimirira vachizvidavirira pamusoro penyaya yavari kunenedzerwa mhosva nemhuri yekwaChitumbura, ndizvo? Alright. Aiwa, tinotenda. Amoni Chitumbura Raphael Munaka Dalato MaPiye Chief Chireya. Vamoni Chitumbura naVaraphael Munaka vakusungisa vakatuma MaPiye vachitora zvinhu zvipi zvavakatora muchiti mucharapa mwana wedu. Mfungwa haana kuuya, mupurisa Chizhande akanosvika pamba kunosevha. Chizhande wakanosunga here? Vakanosunga asi vari kuti parizoda vanoda kuchingora nekutetiri kudare. Ari kugwara zvii? Iwe wakamuona kuti ari kugwara? Tokumbira kuti uende naye ipapo. Muri kuzvitambira sei zvekugwara kwake? Ina ndioni kuti kugwara nechikonzero takamboenda pamba pavo vakaramba kubuda mumba, saka kutoona kuti nhau yekutoinzvenga kwavane vachiti kuramba here kana kuti kwai kuri kugwara iko? Kuramba. Vakazorogwa vabva kwangu vasonorwa kuGokwe. Tiri kumupa last musi 26 akasauya, mapurisa ari kuenda mumusha make kundotumba ng'ombe idzi. Baba, mwana ari kugwara sei? Mwana ari kugwara ndakatoenda ari akanongora ari panze apo. Chii chiri kuitika kumwana? Mwana marwariro anoita haadyi, haamwi mvura. Chinoitika kuti mwana ari kuibhirwa tsvina nezvinhu zvatisingaoni kuti chii chinoitira tsvina mumuromo nemwana kana pamaoko kana kuti paanenge akarara padivi pake. Mukamupa chikafu akangochiisa mberi kwakeko kana kuti kufukidza nehembe yaanenge akajira raanenge akafuka kana kuti tauro rakafuka ipo, chikafu chinopera kudhiva ipapo. Tisikuti chii chinoita izvozvo. Chikafu cherudzi chatingabhilivhe nacho kuti ndizvo zvamuri kutaura chatingamupe pari zvino tichiwane chapera? Chero chamamupa, chingava chingwa, chingava sadza, chingava sadza nenyama kana nemuriwo, chero chamamupa, chero drink, zvinoitika izvozvo. Munhu mukuru Ane 10 years, angachiita food grade 4 paChireya. ugwere hwaakangozotanga. Tinotova kuchikoro. Saka uyu chiremba akauya akati anozvikwanisa akakutorerai $400. Chiremba akauya achiti ndinokupai mazuva 3 kutaura vaMaPiye. Mazuva 3 mwana anenge aita zvakanaka. Saka chandiri kuda, ndiri kuda mombe dzinokwana kuita 4 nemari pamusoro. Saka ipapo ndakaramba ingati tangai marapa mwana then tozoona kubhadhara. Akati inika zvadaro ndorega nekuti matare angu mashandiro angu ndotanga tatora pfuma then ndozorapa munhu. Saka mushure maizvozvo vakazonditorera mombe 4 nedhoo nemachira 2 ne300 pamusoro. Ndozvinhu zvandakatorerwa inini. Saka uyu mukomana uyu ndinayo Raphael
akanzi ndiani kukonzeresa zvinhu izvo, ndoda kutanga ndanobata zvinhu kumba kwaRafael ndokuti ndikugona kunda hondo iyi. Ndokubva aenda kunobata kumba kwaRafael. Ungazvitaurira uri pano. Rafi wakatorerwa chii? Pamuzoro wemambo. Inini ndiri mukomana aitaurwa ndine zvikwambo zviviri zviri kurwarisa sisi vangu. Saka ataura nhau iyoyo musi wokutanga haana kuitaura. Akataura kuti mukomana yanamata haana chainacho. Kuti asi pane rima riri paari iye rinoda kuti angogezewa chete. Ndobva apimira akadaro. Ndobva ati mwana uyu ndichatora mwana uyu ndichanomurapa kumba kwangu. Saka vakatsanangura kuti ndoda kunomurapa ndichanomurapa ndoda 3 days. Mwana anga atova right. Adaro ndobva atora munin'ina wangu zvaenda naye kumba kwake. Pas 2 days dzakaita ndobva adzoka kumba kwake. Varume ngatimbopindai mumatare. Ndobva tapinda mumatare nehama dzangu tese. Tapinda mumatare muya ndobva ataura kuti no. Iwe mukomana iwewe. Une zvikwambo zviviri zvoda kuti zvitobatiwa. Saka pamba pemukomana pada kuti vatosvikawo futi pabatiwe. Pamusoro pekuzouya uku achiti pamba pangu panda kubatwa, anga abata pamba pababa achiti ndabata zvandabata pane mhiko yabatwa yerufu yekuti pakabhejwa rufu rwokuti munin'ina wangu inini anofanira kuti afe, ari kurwara iyeye. Akati anenge atova right, ndio musi wokutanga wakabata ipapo pamba pababa. Ndobva arova mombe 4 nemari pamusoro pamba pababa vangu apa achitaura neurwere hwemunin'ina wangu. Aita seizvozvo 2 days dzaenda uku ndobva adzoka manje achitipinza mumatare kenhaba 2 zvanzi uyu mukomana uyu muroi nekuti ane zvikwambo zviviri. Saka ndio pane booster riri kupa kuti munin'ina wangu uyu aramba achirwara. Hama dzangu dzese ndobva dzandipandukira dzakati kana zviri izvozvo uyu mukomana uyu haangarambi, nokuti ndakaramba ndikati aiwa tanga waramba sisi vangu apa. Mombe ndinokudini dziripo kana ida kuti mombe ngadziende kunogara kumba kwababa vangu apa. Bozi isusu uri kutiitira zvinhu tiri pamwe chete pakurapisa mwana uyu. Zveshuwa murume uyu akaramba akati no, ina akanichaja 2000 pana baba vangu 2000. Baba vakachema. Ini kwandiri ndikati ine mari handina. Ndobva ndamupa inini ndikati ora tiita basa ndakuwanira mari inoita iyo 450. Akabva aramba vana baba ava vese nevanhu vokama vakati shanda vakati kana iwo une mbudzi une mombe. Handei iwo zvinhu zviitiwe tione kurarama kwechi aurwadziwe nemunin'ina wako. Shuwa ndakazama kuti ndikati handina chandinacho wakomana. Vana baba vakati kwete, bvuma mwana wangu zvaonekwa nen'anga hausiwo wazvidini wazviona. Shuwa ndakabvuma shuwa. Murume uya akauya pamba pangu ndamupa 450 ka. Ndobva ati ndakanobata ndakati mombe iyo ndamuratidza Brahman ndakati mombe iyo tora uite basa racho ndairo munin'ina wangu adi apore. Murume uya akabva aramba mombe yako ndokurova iri 10. Ndofunga baba mambo akasvika ipapo akati chii chiri kunetsa zvanzaiwa panapa tine zvatiri kuita. Ndopamba pangu pamakamisa mota paya iye akanga atouya kwamuri divi roko mabvunza baba makati chinoizi ichii. Saka murume uya ndobva aramba mombe iyaya wakutoiramba. Vana baba sevanhu vari kurwadziwa nemwana kuti mwana dai ararama vero. Uyu murume ati pane zvikwambo zviviri zviri kuva ndo zviri kukanganisa mwana uyu pautano. Shuwa vamunyengeredza vakati tora mombe iyi ine zamwi itore nyange ukaitengesa wakaita 700 inotengewa nokuti Brahman inotova nezamu, inotova nezamu ikane nezamu. Saka zvaita seizvozvo ndobva murume uya ati tora mombe iyi iende kwandinogarawo kwana baba ndogara tina umwe. Ndobva yaenda kwababa kuya. Pamombe idzodzo ndakanga ndine mbudzi dzinoita 7 dzaibvisa pa 2000. Zvakanzi ndiri kuda mombe nembudzi 7 ndokuti ndikubatire basa iri mwana aite zvakanaka. Saka pamusoro pekudaro mbudzi 7 dziya dzakabva dzangotengeswa ipapo mombe ndosina kuzotengwa ipapo. Yakabva yaenda kwana baba. Asi 7 mbudzi dzakangotengwa ipapo ndobva dzangopera. Aiwa, nyaya iri kudiwa namambo. Mambo vari kuda kuti vati uyu munhu uyu iwe wakatorerwa chii. Ndozvavari kuda kuti utsanangure sekutaura kwaita baba kuti kwauri wewe wakatorerwa chii uyezve kuti ukabatirwawo chii. Aiwa, ndinotenda. Ungotaura 1 point chete. Ipapo pamba pangu ipapo pakasvika ipapo haana chakabata bhozi iye mumaoko make akangobata cotton uyu ndaitofamba ichidonha pakaita noise isingatomboiti kuti burisai chinhu chinobva afugama akati tipei saga. Saka vanhu vekugama kuti vaone nguva yekuti vaite kuti
vhengelera chinhu ichi chacho ikotoni wakabata mukati mayo munei havana kuda kuwana nguva yekuti vaingoti watobata nekuti munhu anobata. Saka aita seizvozvo ndo zvinhu zvakabata pamba pangu, ndo zvikwambo zviviri zvakabata pamba pangu zvaendera mungenzangu. Saka ini ndakatorerwa mari inoita iyo 450 nembudzi 7 nemombe 1 mombe 1. Saka tikunetsa manje chokuti pa 3 days ndakaita izvo. Andi mataura ipapo tonzwa kuti mambo vari kuvhunda. Alright. Uyu hatigoni kumuchajira murapi wenyu, asi zvaakaita zvinoratidza kusavimbika pabasa pake ende zvinoratidza kurwadza, but tinokumbira kuti nyaya iyi dai yanga yaitwa chimbi chimbi. Zuva 26 kwasara mazuva mangani? Kurefu mambo. Kure. Nemagwara uita mwana wewe. Mwana ari kugwara dai yanga yadzoka kuno kudare. Panguva diki diki. Ngaidzoke Sunday. Musi 19 especially padare rake. Mapurisa vakanotadza ngavaende kundotumba zvinhu izvi kuti zvidzoke panzvimbo, nekuti zvinoratidza kuti haasi kuziva zvaari kuita, kuti mwana uyu ave nekurarama. But tichakamira takadaro tichambozama zvimwe pamazuva anokwana kuita mashanu, tichizama isuwo tinzwe gwara rinoita kuti tinzwe kuti ko chii chiri kunetsa, tichikubatsirai sedare. Takamirira mazuva tichikubatsirai sedare. Timboona. So imimi mapurisa muringai Sunday pasina kukundikana. Uyu n'anga uyu ngauye pano padare. Akasauya dare rinopiwa masimba kuenda kundotora zvinhu izvi nekuda kwekuti haana kuuya. Saka isusu tava tichida kuona kuti tipuruvhewo sedare kuti tikaisa chinhu chiri kupera kudyiwa, tichipuruvhe naipawo nemafambiro nenguva yatagara tinofunga kuti tinozviona, nekuti taingoona umwe mwana aingobuda tsono, mwana achingobuda tsono takatomubatsira, nazvino watoroorwa. Mwana uyu ndewekwa Tsapata, mwana wapaka. Taizviona zvaiitika, tsono dziri kubva kupi, asi zvakabatsirika. Saka regai tipfuurire mberi, tirambe tichingokubatsirai pano neapo. Saka uyu mwana uyu ari kupi? Mune here chekudya chimwe chamungakwanise kumupa changa asati adya? Handisivi nokuti tauya isina tsoka ikauya nengoro. Zvakanaka. Regai tiwane maminutes mbobudai muchinomugadzirira kuti azouya kunodai.